muri yeZimbabwe zvinhu zvatanga ende kana watangotonzwa nyaya panapo bvozo kuti inenge yatobuda iri chokwadi because nani tendere ende ndinonungodze kuti mujambwe nema-updates acho. Right, nyaya ndanayo yakamira kadai. So former Zambian president Edgar Lungu anzi ari kuvigwa munyika yeSouth Africa, haasi kuzovigwa kuZambia kwaaitonga kwaakabva kudyiwa kurakashwa ma-election. I don't know kuti chi vanhu vangarumbotraya kumira president emerson Mnangagwa netimu ravo vari kunzi vanga vari kutraya kuda kunobatsiridzana kuti vanhu viri ava vakwanise kunge vachizonzwanana. Apa ndakuti vaviri ndakutaura family manje ngirikini ya administration yava akaende yechilema kuti vakwanise kunge vachita se vachinonzwisana kuti muchinda adzoka avigwe munyika make. But yo pari kupisa family yakwalunga nerimwe team. I don't know why tungongirikina tungosangana nenyaya ma-streets iko zvino panzi vadecide kuti vavigwa nemuSouth Africa. Nyaya iyoyo iri kutovhundutsa vanhu vakawanda kuti why, kuti is it because muchinda uyo akadecide kuti alright ndikato since ndajikwa kudai so ende since ndakunoningina ndikazofa family yangu yese ichangonoita zvinhu zvayo iri muSouth Africa kwete munyika yeZambia. I don't know, pari kuti vhiringidza kuti these politicians why to the extent yekusvika pakunovigira muSouth Africa nyika yakanga aripo iye anga ari president. It's unacceptable. Ndakazvitarisa maybe angagona anga ari ningirikeni ari citizen ningirikeni kuSouth Africa. Unoziva kuti nyaya zviri muAfrica ka unofa uri bitterness yacho I don't know kuti inenge iri high yakadai so. Kuvanaka haidineka ndosaka ndichigara hangu ndichitaura kuti zvepolitics akomana pachamhanywa and it's not something chekuti ukaona kana wako uri kuti ndiye president wako achiri kutonga don't ever think kuti acharamba aripo. Ndonzwa umwe achiti aiwa Zambia inotonga kusvika madhonga nenyanga ninga anozodai so kusvika zvazodai so come on now. Imi mwanzi muchamera manyanga dzacho here mimi yo kana ukasagona kumera nyanga as an individual saka inobvaka because hapana dhonge parinomera nyanga yomunhu usati wamera nyanga. It simply means muri kuita zvinhu zvisingaitika. Saka it's just the same thing. This guy was a friend kuna president Emerson Mnangagwa netimu ravo cause kwatarisa ipapo Zambia and Zimbabwe zvanga zvine kakudyidzana kakagare bob mazuva ekuti Edgar Lungu anga ari president, but kubva pakangopinda akaenda echilema kwap zvakabva zvatodhakwa. Even ushamwari hwenyika zvalolo baba utoona iye ichilema wacho haatona kana nguva yekumboya kuZimbabwe anenge achingotumbira ma-representatives. Now tasvika pakusangana neizvozvo Edgar Lungu guwa rake muSouth Africa. I don't know why, maybe ndokunenge kune ma-properties iwe kuzvinhu zvakasara because kuZambia makazvinzwa mbiri yanga yanetsa paya zvanga zvakungonetsa chakadai chatorwa chakadai chazodai zvirwere zvacho zvinganhingirikina. But on that one personally I blame ZANU-PF pakuda kutobuda vachisimbisa munhu kuti unokwanisa kudzokera ukaita style yekwaTrump yekuti unozowina election futi. I blame them. That guy was supposed to focus on his health, otofocusa nezvimwe zviripo pakatotonga ipapo pakaita sei pakakwana noti kuti unziwo pokatonga ipapo otonzi uchadzoka ukakontesta futi ukazonokwanisa kudya uyo. But anyway, inini ndangoti ndingofanani panapa right. Kune vari muSouth Africa macho muri kuvigwa Lungu imomo handiti kana usiwa registerwa FNB business account sasa kumbira ma-account yevanhu zvaizi nongonongovhurwa yako pane mufesi anonzi Owen anopedza. Saka zvonongoita iwoka tora nhamba dziri apa idzi kuti Owen ndivhurwa FNB business account handichadi zvekusiwa ganziro nyine vanhu. The other thing anobva kuregistera necompany futi company registration anokuitira pa same process same small amount of money iyoyo unongoitirwa zvese izvo zvotoreja watoni company yako registered iri muhomwe watoni bhengi rako kwete tumabhengi twechinherera bhengi same rinongovhurwa vana vemunhu marachororo unenge watonaro waukwanisa kutoita madhiri ako matransaction ma-international nemalocal. Education research ikai gore rinoruti chakungwadzana ene mazimba indira kungwadza munhu wese kana mune imwe problem yamungufesa munongondibata ipapapa ndobva ndangopindira nyaya yacho ndokuudzai kuti ningi ndiye anozvigona. But for now musanetsikana nenyaya yemacompany yekuda kuregister macompany usina work permit kana study permit kana kuti bhengi ndorowana sei handina work permit kana study permit. Owen anozvigona izvo. Social media imomo paKulian TV. Hello Kulian uri sei Kulian bobo zvekuti kuri sei ikoko? Kuno kuri right Kulian. Ya mapinda pachirongwa let's talk ngati kuri kurei. Kulian ya zvekutaura Kulian kuti Kulian vanhu vanofana kusanenyaya yekushava zivo ndosaka bhaibheri rakataura kuti chidaro kuti vana vangu vaparara nenyaya yekushava zivo. Munyika meZimbabwe inyika yakakomborerwa zvisingambobviri zvekuti ndinotohwira vanhu dzidzi vanenge vachinzi vanogenza iko kune vanhu vanokwanisa kurapa chirwere chakaita seichocho vanotowanika muZimbabwe.
vanotowanikwa muZimbabwe izvezvi nditori nemunhu izvezvi vanhu vari kutorapwa kwete munhu ndikatoti vanhu vari kutorapwa chirwere ichochi chichitopera chekutoti munhu vanhu vavatozondotestwa kuti again vanowanikwa chirwere ichocho chisisipo kulenzi uri kunzwa zvandikutaura munhu wandiri kutaura uyo usangati ndimai vangu nditori kugara nawo kuno kwandiri kuno kusada saka kulendi zvavo zvekuti varuda kutenga mamechinzi kuno kuSouth Africa akazara asi vanhu vari kutobetserwa nemishonga yechibhoyi kulendi. Alright, ndichidawo kubvunza ipapo data ndichibvunza pane here vanhu vemungatiwo vakambonyatsobatsirwa vakuti tingaziva kana kuti panotizikanwe because vanhu vakawanda nemari vati vakatotry vamwe vakatosvika pakutofa nemari idzodzo vachitadza kurapwa chirwere ichochi. Kulendi vatoriko vanhu vane maconfession izvezvi zvandikutaura dai vatoriko vanhu vanga vatonzi period yako hatisi kuona kuchisvika period yakati but kulendi zvinhu zvinotobatwa zvichitobudiswa pangava panenge paita mota pangava panenge paita something like a wound zvinoteiwa mufana wangu nemushonga zvotobuda one zvichitohakwa zvichitobuda zvichitoiswa mumvura muchitozoona zvinhu zvenyu kuti izvi zviripo izvi then after matopedza munhu ati haike zvinhu handichanzwi kurumwa because unenge uchinzwa kurumwa mukati menyama dzako munhu unosvika pakunzwa kuti haachazi kunzwa kurumwa kuyazvo then wozokupa mushonga vanomba kuti blood system yake isukuke after that vanodzokera futi naye ikoko kumishonga kumishini dzinotosina dzokerecho and inangu honestly speaking ndikutanga kutombozvinzwa izvozvo but kuna ava magovernment officials because nichikundinetsa kune even magovernment officials those guys vanonyatsoziva about zvinoitika munyika tingati here havasi kuziva kuti chirwere chakaita seizvozvo zviri kuningirikina zvinokwanisa kurapika the way yamukutaura vanozviziva vamwe vacho havasi kuzviziva but chinhu chandoda kuudza ndechekutoti mamwe maprofessors zvaizvetori mubishi kuita kugadzira mishonga iyoyo but vari kutoshandisa dozi mishonga yechikaranga vanozoita kuti iite mapirizi but haisati yapublishiwa for now uri kunzwisisa but ini chandoziva zvaizvezi ndikunzwe zvaizvezi chandinoziva ndechekuti iyoyo ikaimproviziwa kuti inge ichikwanisa kuita injection vanhu vanopona because vanhu vanoita izvi munhu anoita izvi ndimama vangu mai vangu ndakundibereka saka ndinotoziva kuti chirwere chinotopora icho but inorapika ndozvinandobvunza kuti inorapika ine mastages because dzinenge dzitanga dzine matype kacancer zacho ko iya yemublood iya inorapika futi here vanobata vanorapa mama zvokuti kulendi dezvaedgira waigona kuzongondishanyira ndokuratidza vari kutorapwa zvaizvezvi uone kuti zvinofambiswa sei. Alright. I wish one day ndichanyatsoorganize with my team, with my crew, tombouya nemunhingirikini nemacameras edu tomboona kuti zvinonyatsofamba sei tichimbonzwawo pamwe mhuri yeZimbabwe inganyatsobatsirikana zvechokwadi kuti vanhu vanongodaro vari kunetsekana nezvinhu zvidikidikika zvichinzi zvakurapika. Aiwa zvinorapika zvinorapika asi chinhu chisingadi kukenza ine hasha ukatanga wangoiguma zviya zvokunzi inopisiwa vanhu unogurwa chikumwe vanhu unogurwa gumbo unenge waidenha inenge yonetsa kuteya inenge yokupa kuteya inenge yapararira because unofagwa kuita ichakaungana manje ukafunga kuti gandichikura chikumwe inotiza because chinhu chinoita sokuti chinorarama. Alright. Chinhu chinoita sokuti chinorarama chakaita sembeva so. Alright. Saka I think ndosaka chizonetsa kunenge but alright ngatiti for example since mati mimi chinhu chinorapika chinoteka chinonini ngatiti munhu akamboidenha kwacho alright anenge afunga chakwanise kurapika here nemethod yacho yamutareyo
ndinoda kutombobvunza mama kuti vanogona zvinenge zvakamira sei anenge avapadzeti ndichirangu basi. Because variko vamwe vanhu kuti anenge aningirikina omborapwa nditi ozopera mari ogumira apa nzira but achitoona kuti iye atoita a moving grave but since mati panenge pane imwe solution yekuti vanhu vanokwanisa kutobatsirikana vakarapikana ndozvinoda kuziva kuti munhu anobva atorapika here. Aiwa unorapika kule zvakanyanya vanhu vanorapika vanotorapa vanhu vakawanda azvichirongoti hazvizoite kuti tingange tichipa kushira zita ravo saizvezvi hazvida kuti iwewe kana musi waunozokwanisa kuti unge ndibate I'm here in South Africa. Yeah, alright, it's okay. Ndicha ningirikina ndichakubata indozonzwa.